Kuti zvinhu zvedu hazvina correction mukutaurwa zvinotaurwa pachena munhu wese achizinzwa masikati ano tinotenda wakatumwa naMwari ugere pakati pedu une simba rekuziva mupostori wese ari pana Africa ane nako kana uine nhamo yekuti mutumwa anoti handikuzivi ukangonzi handikuzivi namutumwa uchibva ipapoka chibva waita kudaro Africa nekuti mutumwa anofanira kundiziva ndiye Mwari weduka isusu kana takagara munomu takasiwa kana madzibaba tichinamata isusu madzibaba edu ndo Mwari wedu Apostoli ane nhamo munhu ane dzimwe pfungwa panguva ino yatiri kunamata ineyi asikateereri pane zviri kutaura mutumwa nekutozviita Apostoli apimeyo tikanga takatarisa Jerusalema isusu moyo yedu iri kunzwa kutya nekuona zviri kuitika muno nekuti umwe musi hatisi kutonyatsa kukwana pane zviri kuitwa namutumwa Africa hatisi kutonyatsa kukwana pakubata iri basa iri nemaonekerwa rine rakaitwa namutumwa rine rakatotanguwa nguva yekuti ripere asi isusu apostoli nemoyo yedu
yekusagutikana kana kusatenda. Apostoli, tinoita kuti basa racho ritore nguva. Zvinenge zvakarongwa namutumwa nenguva yanenge akatenda kuti basa iroro ripere, basa iroro harizoperi. Afrika, mutumwa wakati tiri pamhiri apa, temberi yaMwari yakuvandudzwa. Mupostori wese anodikwa na $50, mukadzi wese anodikwa na $10, mwana wese anodikanwa $, zvichiinda mberi. Apostoli, izvozvi patiri mwana wakutomba panapa ndo pari kuda kukakuretwa kuti mari dzedu dzese idzodzo dzavapo here kuti tione kuti zvatakatarisana nazvo tinozvipedza here. Afrika, umwe asati abvisa kana sendi. Tinoti isusu iwewe uri kuda zvekuti here basa ramutumwa riinde mberi, nekuti iye ndiye akati chaunenge wataura munhu anofoseredzwa kuchiita. Apostoli, ameno kubva paJuly kusvika patari panapa pane mwedzi mingani zvataurwa izvi. Kana dai waitako pamwedzi 1 wobvisawo $10, pamwedzi 1 wobvisawo $10, izvo zvidaiwa nemari. Afrika, varumba hatisi kuziva kwatiri kuenda. Munhu anoziva kwatiri kuenda ndiye watigere naye uyu. Mukasateerera pane zvaanotaura muchizviita, mune nhamo chaizvo. Tinokumbirai mutumwa waMwari kuti isusu hatina chatinoziva mukati merino sangano, kana kuti mangwana kuchavanei hatina chatinoziva, asi imimi makatumwa naMwari ndimunoziva kana pandinopere. Afrika, kubata kwese kwatinoita tinofanira kubata zvinokufadzai. Saka tinongokumbira kuti mhepo dzemadzinza asakarurama dzimwe dzacho dzototumirwa nevanhu vapenyu vari kurarama, kuti upostori hwedu huno hutivhirikike kana mukati memhuri zvinhu zvitinetse, asi hadzifani, hadzina chansi chekuti dzikurire simba redu. Mukubata kwatinoita kuno tinoziva kuti ukashaya mhepo inokurwisa kunamata kunoita kudiki, asi tinokumbira kuti patinechirwisa ipapo tikurire. Afrika, tinokurira nesimba rake mutumwa. Ndikangodaidza kuti mutumwa Nimiroti, mutumwa Nimiroti ndo zvatwa. Hazvinonoki kusvika kumutumwa kana uine kutenda. Kutenda ndo kunoita kuti zviro zvako zvese ukadaidza zita remutumwa, ndoridaidza chifara, ndoridaidza ndakwa matambudziko, ndoridaidza pavanhu anondirwisa, zvinosvika. Afrika, musatya varume, Mwari tinaye mupenyu aripo. Musavhunduka zvenyu, Mwari wedu tinaye mupenyu. Kubata kwese kwatinaita ngatiite nemoyo wese tichiziva kuti Mwari mupenyu hatinaye. Afrika, munhu anotya kana ane kuziva kuti Mwari watinaye mupenyu, hanzi vese vasikatyi, vangave vedzinza, vangave ani, asikatyi nekumuona uyu mutumwa waMwari, haana kufanira kuenda kurengi. Afrika, ndiye akapotaura futi achiti kudenga chaiko hakuendwi nekubarwa. Ukatomuona hapo zvaari Mwari, ukamuona hapo chitya. Afrika, ndiye mutumwa waMwari, ndiye unoziva kupenda. Mupostori wese unofanira kuziva kwazvo nekutya kuti nguva ino yatiri yakaoma. Mazwa kuti hanzi tiri kurova zvinhu zviviri kuti kuJuly nepano pagomo. Afrika, it's a target. Iwo kana usikazvisi patarget wo pabasa ira mutumwa uchakasara. Afrika, ngatizviisei paari mutumwa waMwari. Une chekuita mukati medisha yedu. Tinoziva kwazvo tiri kuchema panyaya dzekuti vana vari kutorwa nenyika, asi tinenge tichingozviisa kumutumwa waMwari kuti dai Mwari matinzwa, zvingabatsirei kuti
mwana wangu inini afa asikana mati. Ndinowane ipazviri ndarafika nokubira kuti vana vedu vadzoke changabiri vana vatozi chai mukunoguma kwenyika tinge tiri nevanafe ndarafika.